kupupura kuna Ishe. Ndoda kupupura kuna Ishe. Ishe vakatuvakira munamato. Ishe vakatuvakira munamato. Pafoni. Vakati mwanangu ndaunte mashamu ye mutara ne mtu wa nyika. Vakati mwanangu ndaunte mashamu ye mutara ne mtu wa nyika. Muipfekere mumba inosvikira vanhu mukicheni. Muipfekere muimba inosvikira vanhu mukicheni. Zvadaro pane vakauya vepa next door. Zvadaro pane vakauya vepa next door. Vakati tiri kuremerwa tine zidombo ratakatakura riri kutiremera. Vakati tiri kuremerwa tine zidombo ratakatakura riri kurema. Ndikushaya anonditura mutoro uyu. Ndiri kushaya anonditura mutoro uyu. Vakabva vadzokera. Mukubva vapamba kwavakaita vakanosvika vachiti murume achishaya makuseni mukadzi achishaya manheru. Mukubva pamba kwavakaita vakanosvika vachiti murume achishaya makuseni mukadzi achishaya manheru. Faro kwamure. Amen. Amuna kutaura zvakakwana. Amuna kutaura zvakakwana. Murume wenyu akandifonera. Akati aiwa. Ndaneta nevaroya. Hapana zvamukatitirewo here. Hapana zvamukatitirewo here. Ndo mafonero akaita murume wako. Izumba kai. Izumba kai. Igokwe zumba. Igokwe zumba. Iyo zumba iri kuuya pano. Iyo zumba iri kuuya pano. Gokwe iri. Muri pano apa regokwe. Gokwe muri pano apa here gokwe. Pana mwana wazera gokwe. Pana mwana wazera gokwe. Anoziva. Anoziva. Mwaziva. Mwaziva. Taurisai maisi mukai. Magara navo gore rapera. Magara navo gore rapera. Murume wavo akati magarisa ndizvo. Murume wavo akati magarisa ndizvo. Ndikati ndikati chero magarisa hamusi kuenda. Chero magarisa hamusi kuenda. Murume akazotera akurwara. Murume akazotera akurwara. Mamuripo here. Mama muripo here mi. Aitigara panapa haisi mhosva. Kana ndirigara panapa haisi mhosva. Pane zvinenge zvichiitika mumweya. Saka murume wavo andifonera. Kuti taneta nevaroya. Hapana zvamukatitirewo here. Zvidzokere kuvaridzi vazvo. Ndobva ndati endai musango. Munowana here muto wanyika ikoko. Zvikanzi tinotsvaka. Ndikati endai munotsvaka shamhu mbiri. Wani yemuto wanyika. Neyemutara. Asi shamhu idzodzo. Mudziise mumba inosvikira vanhu yamunobikira. Mudziise mumba inosvikira vanhu yamunobikira. Saka vari kuti taisa shamhu idzodzo. Next door yakauya. Ikati tine dombo rakatiremera. Tiri kushaya kuti angatiture ndiani. Kwakusiri kushaya kuti anotura ndiani. Kwakusiri kushaya kuti anotura ndiani. Asi vaitaura kuti izvo. Asi vaitaura kuti izvo. Zvamatiita zvezve takurirwa. Zvamatiita zvezve takurirwa. Sei vakananga ipapapo. Sei vakananga ipapapo. Vakaziva kwabvashamu dzavo. Vakaziva kwabvashamu dzavo. Kwakuti Vediwe mutoro uyu unorema. Tikushaya kuti tingaupeani. Tautura kunani. Akatanga kufamba kusendiani. Murume. Mukadzi achifamba nheru. Muro ine zvidhoma zvake. Muro ine zvidhoma zvani. Zvake. Ndakambouya pano ndichiti ndiri kubva kuronda. Ndiye ndakambozwa achitaura nyaya iyoyo. Yekuronda. Kana muchiri kurangarira. Ndiri kubva kuronda kwandakabata mheni. Ndichiti ndiri kubva kuronda kwandakabata mheni. Pane mukomana akambogara panapa. Mbalavala. Pane mukomana akambogara panapa wekubalavala. Mbalavala. Ticha wemamuziva. Wekumbalavala. Kumba kwavo. Ndokuronda. Inenge yava Bite Bridge nemukati. Unenge uri pakati peGwanda neBite Bridge.